zviri sei ndadzoka zvakare nenhau iri kutirenda kumafacebook streets ose kuti kwandiri kuita kuno yani iye mwana waJP to the JPs mwana waJP handikurwa nhema andaiziva kuti maviewers anenge achikwira mudenga achiti kuinda mudenga. Up to now I am in shock. I am shocked. I'm like chiri kuitika. What went where is the viewer going down up and down? Where exactly nekuti andikurwa nhema maviewers ari kuita kuti achinda mudenga achimanya akutazokutoti pane chinhu chikutazokutoti kumamanisa fast forward kudai also itotaura sei tochite getinotaza kuti hanzi kune chi kuna zvikubuda muzovana nhasi kwabuda mavidhiyo akasiyana-siyana asi muvhidhiyo ino regai nditi ndiri kufokasa nevidhiyo yani yamukudzei junior kana kuti mwana waJP to the JPs ndo wedonzo revhidhiyo ino indoti aiwa chirega ndita sei ndinotazawo maviewers vamwe vakati waita 4000 in 2 minutes vamwe vakati 4000 in 10 minutes vamwe vakadanzira kuti waita chi 6000 in 3 minutes saka patombondita chahwihwi ndikati Are you sure? Nekuti papa ndata confusion kati hasina mbozviona kubva zvandakatanga kuona mavideos ndo zangu baba vacho nevamwe vari mukati meindustry vachase vachiona maviewers akaita seiwo ndotasa kudai so ndoona in 1 hour kwangu pochi chivhitivhiti changu ndaona pane chi 18,000 18000 maviewers 1000 tikati zviri kuitika kupi zviri kuitika kuna NashTv Zimbabwe iri kuti zviri kuitika kupi what is going on what went wrong what went where saka up to now ndofunga ndosa kuti rudende rwanhu ruita chahwi kuti uzoti koma viewers ari kubvepa tingoti kuina mudenga ndozvazviri kuita hazvina kushata chirega ndita sei ndinde kuma comment section pachi pa YouTube kunohwisa kuti vamwe vanhu vari kuti chi nepamusana pechi pechimbo chani chaJunior JP sikadi kuri vanhu zuro vakambenge vataura zvakasiyana siyana vakati muchaona nyembo dzichabugwa ipapo vamwe vakati muchaona kusvodedza kuchaitika saka ndobva ndachirega ndichiona maview macomments echi vanhu vangu vachikupi kucomment section uku zvikanzi I don't know how to speak shona but mupfanha anogona uyu vanhu ava vangu kucomment section kana hazvina kushata vamwe ndokudanzira zvakare kanzi Junior can dance well apachi he's looking cute vanhu ava zvikanzi nice song vamwe ndokuti vedu vana ndiwo ngavaite havo serious nechikoro I mean Junior has secured his future already vanhu ava hazvina kushata kwaraza kuti ikomendi yawana mahayo malikes anodarika 100 kuraudza kuti unenge watala point chaichayo ine donzvo zvikanzi nevamwe zvakare kana wafarirawo kuimba kwani kwaJunior Muku isa like jealous down mwana arova ngoma usadzore svimbo mwana anotsvarwa nechipo chake tikati anotsvarwa nechipo chake ichirudzi handisandambochiyatso kuchihwa hangu vamwe vakadanzira zvakare mwana uyu musamuremedze nemabhuku kuenda nekuchikora kwese ukuku this is talent kurava kuti ngaasipende most of his time mustudio achiita se akabata chiice cream lollipop achiita iyoyo kati hanzi tisagerwe marasta hazvina kushata isi tinenge tiriko ndisu tinenge titori malekchara ake tichitomudzidzisa kuti imba kudai ita chakati ichatolalati doti vanhu vaita sei variko ndo department rangu iro ndinogona kuita zvese nekeyboard ndinogona kudzidzisa futi zvikanzi nevamwe zvakare my family and the whole nation has approved JP fans isai like vanhu ava kumacomment section uku vamwe vakati mwana waimbavha sure hai song of the year vanhu vachasei in other words angadangozama kuti mwana wani muimbiwo achirifeya kunani kuna JP to the JPs kuti aiwa nekuti mwana wakakadai wakatodzira chi baba vake zvikanzi navamwe zvakare makati musoro hatigeri kikikiki Rovai Ngoma dedi zvikanzi nevamwe zvakare anova better than 90% of the zimudanziko artists vedwe regai tisezi kudisclaima ziguru kwazvo handisini ndanganditaura izvi kuti hanzi zimudanziko vanhu kucomment section ndo vachitaura kuda kuda kuzodanzi wakataura zvakati
comment yatawa nani nevanhu ngataura izvozvo vamushure nge vatapirwa nechi nemumanzi wani wa mwana wa JP to the JPS tobva ipapo manje toenda pakuti vamwe vakatanza kuti this is a very talented. I'm really in love with his song. Even the way he moves, he really shows a lot. JP is doing very well in grooming the kiddo. Azvina kushata tozvitenda tozvikudza tiri kupi tiri materesi vamwe ndokudanzira zvakare kuti approval from the side of the continent bright future kuna Zimbabwe zvikanzi zvakare namwe ndakatakura chi mukombe nekuti ndiri mwana wa mukombe zvazvo zvakanaka singamboiti ndonasa kuti matrix akazanzi ndakatakura mukombe nekuti ndiri mwana wa mukombe something like that ndo zvatinenge takumudzidzisa isu kupi kustudio kwedu kana hake akakuita chikoro ndo manotsa tinenge chimpa isusu zvakare zvikanzi zvakare nevamwe well done your future is bright junior azvina kushata vamwe vakati voice ndira JP but Stella ndira Bazuka who agrees what hit tesa tukutodzidza mukufamba ma streets vamwe vakadanzira na driver dongo vaenda vakanda support vakati junior ndokusa chisando zvokwadi churu chake changa chinakidza kuti wakatozamba kuti ka zvakangonaka saka atingakoni kuita sei kubudazana kuti atitori kuma lessons tatoenda kundo kwana John Cowley tikandoenda kuma lessons kuti godzidzayo kurova mhepo kwanga uchitwa nani na JP to the JPS junior tikana zvina kushata tozvitenda zvakare saka ngani kuti kuma comments eku YouTube ndo angakazara vanhu vachisi vachimubiga zvakare asi ndona sekuti kune amwe vanenge vakutaura ngokuti kangushorawo vangadanzira kuti inda kuchikoro kare hatizivi nekuda kwe asi dende rwano ndodza kuti ndezveropa wakunogona future yake yakanaka zvose zviri mugwara tobvapo tomboenda kupi kuma Facebook sitiri tine vamwe vangu vataura zvakasiyana zvikanzi nevamwe manje kupi NashTv zvikanzi kana mazogara mwana wese kupi kuNashTv Zimbabwe YouTube channel vanhu vechi veNashTv azvina kushata tozvitenda ndokubva chi ndo pabuda comment yakanzi kiki enda unoverenga kupi uko ndikati azvina kushata mumwe ndokudanzira zvikanzi some comments soka mazimba chinemi mwana uyo is still very young as he still has a lot of time to grow and be perfect chingoomberera iwo maoko pagonekwa a lot of children of his age havazvigoni zvaaita so just applaud and drop all this negativity yo zvikanamwo zvakare well done Mukudzei junior kunda chi varume vakuru shuwa vamwe vakati better than wangu zvimwe zvatinomboona kuti azatizivi nekuda kwei vamwe vakadanzira kuti aiwa comment section never disappoint chaiko vamwe vakati aiwa Roma Ngoma daddy vamwe vakati aiwa tozvitenda pane yandinakidza yakanzi kune avo vari kurwadziwa tine zvibvisa misodzi zvatichakupai akuudzai kuti haasi kuenda kuchikoro ndiani venyu zvavanotamba bhora nemakuhwa after school nepabreak time chaipo vakambobvunzwa zvechikoro nani chii chazoita kuti mukoshese chikoro nhasi asi ndimi maiti dzidzo haibhadharewane dai mangoita sei mukarovera pakona pahwindo nhaye sandizoni kuda kwe nekuti zvokwadi tisingadi kurova nhema papa netori nemunhu wanga akaswa chinhu mucheve chinoratidza kuti mokwanisa kuita sei kubvisa misodzi saka ininiwo izvi zvipana ndichozvionawo zvatondibudisa ziya kuti ndokwanisa kuona munhu wadi achitopindirwa saizvo zvikati hazvina kushata isinenge tingodza ti tokumateresi tobva ipapo toenda pakuti mwana vanhu vazhinji vanga kutadza kuti well done vari kupi comment section NashTv zvakare kwandiri kuno kuyanga ri 28 minutes ago zvikanzi zvakare hanzi Rovai Ngoma and zveshuwa paro hwangoma habva vatichi Mukudzei junior ndokusa zvimoto zvakachiti ngando zvichida mudenga maimwana zvikanzi zvakare check out his new song ndobva vaisa pa uyu makomenti zvikanzi namwe like father like son vamwe vakati well done keep on going you will surely be as great as your dad and or great kana greater than him too we love you zvikanzi zvakare based on my intellectual capacity and my vast knowledge tactically and tentatively right from the beginning of times especially what inangwana kuzvihwisa asindozvitenda zvakare so asi in conclusion regai ngoti ndona sekuti rudende ruzhinji rwavanhu vangata sei rwanga ruchita applaud chikomana ichi kuti chagona singamboiti nemaviewers aita sei ashoka vanhu ndobva vamwe wezimbgrounds vaendawo kunoita chavo screenshot veNashTv ndobva vachipostawo zvakare vakati Mukudzei junior doing the most 15k views in 60 minutes Zimbgrounds
ndo bachi ndo kwangu ndikati aiwa ini kwangu yangedanzira kuti yange ne 18,000 viewers in 1 hour saka pari zvino kutara kwandiri kutoita kudai kudacha tosvika mu 20 kana 21,000 I'm not sure ipapo zvikanzi ane more viewers than vananhingi hazvina kushata vamwe ndobva wadanzira zvakare kuti kuna vanhu vagara mukati meindustry umo vane makore nemakore asi maviewers chaiwo vari kutatarika isatizoni kuda kwei vanhu vaita sei izvozvo asi zuro ndizuro vanhu vaita sei vaipopota vanhu vakapopota handisi kuti vaipopotere zvangu asi tinongoti tozvitenda zingamboti chingoenda kunoramba chingoonona here kuti macomment section vari kumbonyanya kuti chi asi in conclusion zvongoratidza kuti vanhu rudhende rwevanhu vaita sei wafarira chimbo chani chaJP to the JPS asi neniwo nokuti wanga ari mukati mechi kana kuti orange kana kuti bringlish kana kuti iyoyo kala yacho ndio saka nhasi tava nerepresentative yedu yeyellow background yeNashTv tiriko zvakare tita sei nemasiku rubhandle rakanganawo nezvibheke zvake tichisapota movement chingoti aiwa esatingasariri tinofamba naye chikomana Mukudzei junior JP to the JPS chingoti maviewers garamba chikwira achinda mudenga hazi kuti mangwana pachatati kana kuti 4 hours kana kuti 5 hours anenge ane maviewers mangani ipo ndinoenda tapwere saka regai ngodanzira kuti ndo zvese zvandana zvomuzuva ndichangobatai zvakare pachikamu chinotevera.